German ungopinda kaumba mangu usina kunoka ichitanga uri kupinda mumwena unotonoka kaGerman uko kana ndichinge ndakavharira unoita sei? Bho wangu saka rega ndidzokere sori nekukudisturba ka ndandati timboita 1-1 yedu but since forogonya yako yakakwira ka wangu gandirowe pasi. Chiko nai German indawo nemwoyo wechikadziwe ndotozvijokera zvangu ini. Mawani rasti Ko chii futi sibi handiti kune kamoko kakatanga kuya last time kusowe rangu kanonzi Gertrude ndakumhanya nako saka ma1 because pane kanyuwani futi kakauya apa ndakatopedza usiku hwese nezuro nako. Saka ma1 ndeye apa German handiti miriwo yese ndeyako here nhasi ukati pork mangwana woti beef waiziya chii chanetsa manje apa? Saka ndikutaura ndega zvangu apa unozonyanyorara chikumbera chinzwaka ini ndiri mukuru wesowe saka asi zvinhu zviri bho kuti ndizowanikwa ndave kudhumanisa mamoko epasowe hamene kuti ndopaita sei ipa. Pakaipa aka pamudhara chimboita ka1 rinotonhorera tinyatsokwanisa kudhoma zvakanaka waiziya. Yaone makwara iwe denga razaruka rega tiushure isu magrade 7 maform 6 achiurangarira ndikarega doro ini dheuta inotovhara dirai madzibaba dirai tinwe doro. Rasta hausi wakuita dzungu here apa wangu ndiri munhu wechechi kaini ko vanhu vakazotinzwa tave kudedzera zvehwawa po here. Nyaya wataura iya shamwari yakaoma wakapusa apa wangu unobreya vadzi vanonetsa vashamwari vanokuchinjira nyaya vakati wakavarepa tarisa izvezvi gumbura aripi pafeya mazini saka kugaya kuti ndopaita sei nai German. Simbu wangu bhebhera usina stereki naro zvamanje ripe munamato unoda 2 weeks risingauye kumasowe woriudza kuti rinogeza riri padheni zvapera. Rufaro kwamuri vanotenda nhasi kavatenderi chimuti ndombochipawo vamwe icho chimuti chekuparidza tione kuti pandinoparidza paye varipo here vanenge vachitora manotsi. Haleluya haleluya vatendi ndasimuka pano kuti ndipanane nemi mashoko ekumusoro kudenga. Right munenge muchinona ini ndakanyarara mukati handigoneka kuparidza mashoko emudzimu unoyera manje nhasi ndinoda kukuparidzirai. Haleluya vatendi Mwari anotida tese zvakafanana hakuna mukuru hakuna kana mudiki kuna Mwari. Ameni vatendi tese tinoziva kuti Mwari anotida nemwoyo wese asi sei vanhu tichida kuzvigayira sekunge tinodya sadza naye Mwari wachona. Vatendi munotoona kamusikana kachivhaira kuti hanzi ndini ndakanaka ko wachona wamunoti akashata ndiani? Kuna Mwari hakuna akashata tose takanaka. Vatendi muzive kuti iyeye wamunoti akashata atori newake anotomudawo. Inga Freeman akaimba 1 akati ndipei kuno zvachona zvakanyangara tuzvibage itocho tine vato vanotitudawo. Musaseke murume uyu ndima yedenga haitodi kunanzvana bai inotoda nemo kuti zvityise. Fambai naro muvhangeri. Zvino vanhu vari kukoshesa mafundisi kwazvo vachitadza kuremekedza varume vavo vanovachengeta. Unoona mufundisi anoisirwa chikafu muplate yedhaga yakanaka kwazvo asi baba vemumba vachona vanopakurwa muplate yakanamwa neurimi. Mukazvita kwangu ndinokurovai makajaira. Tinotenda baba Makarwe neshoko renyu rinodakara asi hazvibva zvaswererwa ba ko mukuru yagove ngoro yebenzi here inomira nekuhakira. Shaurai vhesi ana amai zvamanje nhasi vhangeri tavebho. Baba dhora renyu manga manyoresa heroko. Zvakanaka zvino unochema nei murandarume? Ndaita dambudziko madzibaba. Ndiri kuita problem yekuti mukadzi wangu ari kupinda-pinda. Vanhu vese vari muraini vari kunditaurira kuti anetsa nemaboyfriend kana ndisipo. Saka ndinodawo kundiso madzibaba. Stage search by the region. Hi, Vanchoka, heri, ta, zvakanaka mambo. Mukadzi wenyu akatakudzwa kurema. Muye naye pasowe rino ragapureni. Ane magate akati atichamudira, imi tinenyu atichakudirai futi.
nekuti zvamakazodzwa nemurandakadzi wenyu zvibve pamuri, asi zvaiko zvino soka nemavhu ngazvirwisane. Rovai pasi tione. Ko mharidzo yenyu nhai munhu waMwari, hamusi makutipinda pese nariri? Kana munhu washe, remember kuti ndimika makati shoko mudududu. Saka apa musati ndakutsigirai madomasi enyu, kwangu kungoriwo kuzarurirwa nedenga uku. Plus isusu shoko tinodhoma munhu washe. Baba, ndaona bhizimisi renyu harisi kunyatsoita zvakanaka. Pane mhemhero yakaiswa pagoshto renyu ramunoshandira, rakaatakwa navavengi venyu. Hai papa mureni mamunhu washe. Mazuvano zvinhu zvese zviri pasi zvekurevesa chaizvo. Ndizvo zvandiri kupangidzwa nedenga izvozvo. Saka ndogona kukuitirai kuti zvidzokere kwazvakabva. Go back to the sender ndo chiororo man. Baba, inonzi go back to sender. Zvisine hazvo, pamasororo apa kuti ndibate munamato wacho, pari kuda $50 US. Tobva tapedza maresi acho.